Tina Daddy with. Daddy. Matauri. G-Vice. Do you be? G-Vice. Locomotive. Locomotive. Jesus week. None busy. But otherwise, so do that. 1 plus 1, Daddy. 1 plus 1. 2 over. 2 over. Divide. For 2 plus 2. Equals minus. Kuti zviwande. Smile at it. Yeah. They never hear Bob Marley. Bob Marley. 1980. In a tar. Not a ground. So a very amount. Amount of Bob Marley in the tar. But in the ground. Not on the ground. Bob Marley in the tar. So shaped. Want to be in the tar, in the ground. So what kind of music do you like? So basically, it's basic. Basically, the vocals can allowances. Allowance. Allowance. What can allowance? A volume is can the shape is very sound. Very sound. Shape. This money is I wanted my 1,000 in a pocket of money. You wanted the 1,000? The value. I'm sort of the value. In amount. But that's the so amount and what to school. I'm going to marry ngoti 1,000 ngoti waste up value. Money is comfort anymore. It doesn't comfort anymore. You can't find the total comfort of money. Money is so allowance. I'm going to we want to buy which we want to I take a lesson to us Kwenda inda mrube mafojika tu. True. Puta fojika. Mpana zokuputa. Iputa yako kasa is allowance. Puta yako kuputa kwa iputa au but it's allowance. Saka kwamba nje mnoputa. But puta kwa puta boy puta. Awachambiona wauzona usite fojika chete. Kwa vanhu vari kusungirwa mufojika. Ika avasi kusungirwa fojika. Avasi kusungirwa fojika nokuti avachabhiwana. Auchatombosungwa. Kopia munoro. Mbijana chete so. Kose. Maheu. Maheu munoro maheu. Yeah. Sort of maheu. Chibuku. Chibuku. Ordinary. Tokaramvuri. Ordinary. Bob Marley was supposed in the tar, but he can't control himself in the ground. Kumba kwake akuswe kumba kwake andika tumbokuza kuti kumba kwake kwakaita siyandika ayivasi daina mizi pake zvakaita mwanemba zikeni very vakasanganisire mufangiso muitiro wake zvakasiyana andika Bob Marley angakapenga UB40 was so it's English UB40 English ko Aswad atambomuonaka Aswad atambomuona ko culture avese ava tinazombovaona tangoona Bob Marley comes wanga atikamboziva fanga zvakaita ana Peter Tosh so atikambovaziva asi UB40 varunguma kawawa ko Don Carlos Don Carlos atikuvaziva yese mazita zvavo but Burning Spear takangwa isifonedi revolution edanga ri Bob Marley UB40 kuna imwe revolution kauma zvakaita
panyadze wo angambozita for good ni moso uzaka moso nguzita andika usuru zakaita zakasiyana andika kurekererwa kwako wenda fara zimanja izvo image nanjingotora for image ko fara munomze ndambomona zvakati allowance muna achiita apa 10 million munomze anekona fuzi kana kids aripo ndandagarisina kumbomona kids ndazomona umona kids kids fara makakura mise kata 10 nguchenjera zvazvo ukapesira ubongopesira ubongosumudza ubongogadzira so ukambofika wambosimbisa video kana matoyoza kusimbisa ini koma baby yenyu machukazi machukazi unawana pange maningi steric kasi can be styled but unawana maningi steric kokwinzi kwamaenda uda kwinzi kati unozi simba rako andika vatye kuti nesimba rakadaro kasa ungamboriita unosadza kuti unokapani ukate sei ungagona kupa kasa ungazvigona andika kuti isimba rerudo ko Thomas Mapfumo pange Thomas Mapfumo zvokuti Shona andika pange Shona yake akanyanya kuita mushona belief andika believing yedu isi Shona andika yekuti kuimba kwacho kwekuti maitraita stepping yake yekuita pange achiimba so zvishona chaizvo ko Oliver Mtukudzi kuita Shona hakuna English ko Oliver Mtukudzi Oliver Mtukudzi ikashona chaizvo ala Otis Redding panga na Wilson Pickett zvezvi kapange Marvin Gaye kana Jim Cliff zvezvana sort of Jim Cliff can we memory pange zvakaita na Jim Cliff Marvin Gaye Michael Jackson Michael Jackson by mfana this was supposed to record nani pange Ghetto Tower is very ordinary is LP also a memory of in the LP are causes of LP because the LP album patiri ko Jonas Stolle munomze Jonas Stolle well of the revolution sensitive pfungwa yako haungambozvikona kuzita so stuck yourself unabori so stuck wagara pachibudiswa munhu kuzita so andika ifango unozvikona andika ko kuchikoro makaenda kuchikoro ndinogona zvikuita vamwe dad makaenda kuchikoro kuenda kuchikoro unogoita kuchikoro unongogara wozogara yangu fange mhosva chete fange ukagara fange wakagara andika zvangoita fange mhosva yako uzafanga murawo wako fange ukapa murawo so vamwe wako so unoita zvisirizo kasi haungazoti vangapore sei hauzoti kupora sei andika zvakasiyana zvinotyisa andika zvinotyisa makadzira pachirudzo ke about ganga kutya tatamutya mama kutya kulaiba kuti desk unyatsomira kuti munyatsotanga kunyora tatamutya sei kupa makazoenda parara sekondari ndakazi deform so useless akandite musekondari vakangoona kuti murawo wasarudza kuti sauite tsigaru izvezvo zvinyasokuita neminazvo andika saka muna wenda vangoti asitopa vavaditi so that they stop me for vakanimisa kuti aregerako akuna kuchitako narira izinapota narira assembly decorator so napleasant so radio wish desk plasman as good and shape and so sharpness of wood chaku men money
mani ka iwe buzini zakadaro sadika 70 so 70 supply is 70 so 70 absent normal absent Brasta. Hey, my rasta, very Zuri simple. kudi. Hi, Bo. Zuri kufaya. One time. Ndimi kwa time gwindingwi. 2014. Anditika. Bora mbili. pane munhu ari kuda namba iyi ndimunogwindingi Chisi wacho mdani. pane mupesa akatouya kutoda namba yenyu Andi video yenyu chiri kuiziya takatora kuna Eh, 90. tukibata. Saka ndo pane vanhu vada kucontact. anogona kunge akatodzokera kutoronga Iri Bo. piwa iko kuti 0771 758 983. 758 83. Bonga. makaikanda hapana kana munhu akambozwa itaura nezvinhu Mdala munongozwa pa Christmas apakapa. Yanga ingori kudai yakadaiso yakadaiso. But still kawadi. nchamutsvaga kana asina kudzokera No, sorry. 0772 758 983. Bana 1 he said 2. anyatsoenda padhuze unyatsonzwa uchimuratidza namba 077 saka ndeti titaurirei 758 983. munogara patokatoziva 758 983. wani chete ndiye angoita 2 chatani Sakari bomda. Amugare kuna first. Bo. Kawani. tinobatana Tobatana. style Kawani. saka kwatinogara tikuziva nichenjera matanzos tevinaka ati muchenjere matansels achenjere matansels Bora chidara. Kawani mdala. yakwe Bora mdala. allowance ndinobatika Anditi. Big blast. Sautene kuti bo. kuri bo Anditi. mukuzvikona seni Aiwe. tena seni Iwo umbola ndipo kana wani sheki zvayo mwongo. atinaka Koma rinobotaurwa ere mwongo. tiri kutendera isati yaita Ndakaona pauno mboyo kukomulazi. aiwa komulasi ndokumba Pauno yeko. ndichauya Ndena kuna bawa kune bawa ere kuna seka. wobo pawedzera Aiwa atuye kwezi. iri bo saka kumachukas mune bhebhi mune bhebhi here machukazi kapanga tichakomaraisaka imi mudhedhi imi munogona handidi kuti murasa zvinhu zvekugona wedlesini an amount of power hakuna kuopota achizokutamba nazvo kuti ndikuramba titamba nemashoko enyu handika mashoko enyu anokosha handikarambe ndichangwaita allowance tichamba tichisanganisa handika ndichifungo handika fumbiro wangu handika saka sekasipinze mukati kuita muchifiro muchikata hazita handika kuti uite zvekonzeno kuti uite zvakasiyana siyana saka hausati sei mukati mekuzviita handika mukati mechifiro chemukati handika chake handika mashoko enyu anokosha pane zvinhu zvatikaite zvekuti tirakidzane kuti tikarakidzane sei zvinokosha tete asi kungotamba nazvo ngokuti ndosandiri wasarudza ndobva ndakusarudza handika hakuna kutya usangotya satye tya handika tinotyisa tisu kuti ungazoti mumwe wako anotyisa handika zvinotyisa handika noti zvakakosha handika allowance pakuti nditofanga mutauro wangu kuti tapachikupindudzai tichiramba chingokupindudzai sei ndakugona sei kukupindudzai handika handaimbogona zvinhu zvakadaro zvese izvo kubva nekuchangu chaicho handika ndagona kutsanangura mazano sound makazonipa mari yangu hakuna kunyanya kuita bakwe so as loud handika I can't put sin and so sin but out of it so shape
Nice. Nice. Ibode. Go dear. I'm coming to the party. I'm going to get it. Come. This man is Ngada dedi. Ngada dedi. Andozo jufura. Shadow allowance. Shadow allowance. Shadow allowance. Shadow Allowance, yeah. Ayo, atori. Ibode. Yeah, Ubhema mbichana mbichana. Chalo is divine. Revolution una Bob Marley. Ibode. Sharp. Yeah, we did.